manzi kusvika musi wa 25 November ndopakati nandichada nezvako apa funa tete wangu bva wauya ndobva abudisa akanzi tete wangu zvafamba seiko hauna kumbogadziswa inga hauna kugadzisawo zvikati handisuda kana zvokugadziriswa nekuti ini mukadzi handishada zvana tete manje kana usachada mukadzi tipei chigupuro ndobva abudisa gupuro rake abva atamudza tete vangu abva azoti ini mukadzi wangu ndikumuda zvikana tete manje weuzisana atezvara kudhara ndichazvita sei zvikanzi taura naatezvara wako bvafonera baba wangu akatira kuti baba ndikumbirorega nezvandaita mukadzi wangu ndikumuda zvikanzi saka uchatita sei nekuti shora kwangu waita zvikanzi ndobata sori zvikanzi mukadzi wangu andamboka tete akanogara ikoko ndikaona sori yacho ndonomutora kana auya kuno kutotanga kugara ndikaenda musi wa 25 November ndikasvika December wese kupera asina anambouya achingogara ari kukumba kumba ndati arege ndende kumba ndotora makadhi emwana nekuti ndakamufonera ngakabhuroka namba dzangu ndobva ndaenda kumba ndikasvika kumbovhura mumba ndikasvikira hembe dzake hamuna matv atakura zvese angosiya magumbeza 3 mamwe 5 abva abuda bva aenda ndobva ndati saka zvinhu zvangu zvinobiwa zvesara zvega ege ndichirara kunoku ndiona kuti ari kuti kudii nenyaya yake akabva muka kuseniseni kuma4 akauya zvikanzi iwewe waya unoitei kunoku ndikati ndaenda zvinhu zvangu ndaona zvinobiwa nokuti mamusi kurara kunoku zvikanzi nani ndichianda ndakarora mukadzi wangu andakuda iwewe handichakuda ibva pano vana ndobva ndendakupi nevana vangu 2 avo kadipa ndoenda mubakwani zvikanzi aiwa iyo handichada ibva panapa saka ndakabatikana nazvo ndobva ndati mai ndoita sei saka ndakatsvaga mari kuti ndikwanise kubatsirwawo nedare rega ndingazvikwanise wanzwa zvaitaura mukadzi wako ka taura ti mukadzi umuramba embera iwe mukadzi zvataura ndamuramba ndinamuramba pokutanga atanga wakamupa gupuro pana atete vacho ndizvo nditangire ipapo aivapindura ndizvo saka pari zvino ari kwani ungatinzi kutanga wanotangira pai musoro indakanisa nemadzimai chokwadi kutsainisa aura zvamaisana zvacho nyaya yekutsitsana kwatakaita isusu ndekuti ndadzengeka yapamba yauya pamba madzimai angu ndobva tanga sakomplaini handadzengeka yakumbaini yauya kumba nyaya yekurobha wakaita kwarari yauya kumba kundobva tichigara tese kumboko madzimai angu anobva tanga zamaproblemu kuti hanzodzi yako achikutsvaira hanzodzi yako haisi kumbosvika mabudezi ngati auraiti iwe zvawandidzanga zvita zvinhu semwana ndudzawo konditega ini ndaitora ndudzi yangu ndoudzawo pangu pega hanzvadzi yoita basa rakati rakati zvadaro inini ndichigara nemunhu aisa paripoti iyo indakazoya kubva basa kwe2 days ndasvika pakapita kapotofii kabvunza kapota kamukwana here chikafu ichi zvikanzi inini changukonga pasina ikakataura dzikata 2 days ndichisangane nyaya iyo sangane nyaya iyoyo inini papera mazuva nzvadzi yangu inini yakazondishenza nzvadzi inini handichagara papi handichagara panapa ndakutogara kwamama ndikati chikonzero chikafu masikati chikunetsa chikuwanika imimi mavo awaiti ayoyo nyaya yako yoitara zvinhu zvakaita zvakanaka but inini ndikuenda kubasa amadzimai angu aripo madzimai akati aiyo kana kutoti iwe wakaenda kubasa usina kupedza nyaya iyi inini panapa ine hanzvadzi yakwanisiita ndisipida pano unoirapidza iyoyo kuti iyoyo igare panapa sei inini ndinichi hanzvadzi yaende baba wake zvikanzi nawa iyo kana kuti hanzvadzi yake igare panapa inini apo ndatuta inini ndozvidzoka hanzvadzi yake wana basa kana tiyarova alright ini zvikuitira zvawanda handina ndakuita sekuenda kubasa todzoka chitora ichi mangwana ndadzoka inini ndikasvikira hanzvadzi yangu yaenda ndambobvunza ndakutaura ndagara 2 days ndazonzonzi awo madzimai angu akazvitakura hembe dzanzvadzi yangu dzasara pamba nezvimwe zvanga zvasara ndobva ndendisa kuwaigara nzvadzi yangu pombavu wacho kwekwe yagara kudaro mumba manje isusu takugara mumba manje madzimai angu akutaura kuti wewe muno mubonde hamusina bayoyo ngatiita kuti wewe uende kutera sisi wako kunde mukadzi wako
ndotarasisa wangu kuti ndimukadzi wangu nenyaya yekuti warapa iri kugara naye zvanzi tanga utera zvotereti hanzvadzi yako ndimukadzi wako iye ndaowaora takagara zveshuwa tagara mbaume tichinetsana saka inini ndaibatikana nguva yekudya mari kuti inini ndogara ndikwawa ndine gore 6 months kuno ndirechitu chigara nawo wake saka ini panguva yekudya ndaibatikana manje nguva yekudya ndaibata kuchikafu chakadzikazvichadziana chandokutoshanda inini togara musango handogare pamba chikafu ichi ndotoita sedzinga ndodziana saka inini madzimai angu aya takazoti mai taenda kumashure pakati inini madzimai angu aya ndichiudza mukadzi wasadombowa mukadzi wangu ini ndine godo naye kuti panhu panondibata ndipo pawakatadza kundibvunza madzimai angu aya kana kumeguru wangu iwo mukadzi wasadombowa anondibvunza munguva iyo pandaperekedza mufusta yarwara wakumbo kwake pandadzoka ndasvika komba vanhu vandakasvika madzimai manje aita sei akagumbuka ivi muri kurwara here zvanzandisa chii apana makagumbuka nzandina kataoraita mangwana kusenda muka ndandatojayasitema kuti handimbowakumi handitezebala anokanaenda basa achoka mwana akagumbuka chii zvanzi naye handimakatema mugodo ndikati eyo wakabvunza ire kuti iwe godo rangu riri pati iyoyo wandibvunza kuti godo rangu riri pati zvanzaya nyararawo madzimai angu mvura yekuisa ndasingapuwe chikafu chemasikati chaitonetsa ndidyayo kumanheru kusenda ingobudawo chikafu ndisingavidi ndokubva tanetsana kudaro tanetsana isusu ndobva ndaudza tete varipo wapasera ndaudza tete tete tikunetsana isusu kubi kumbo kuti tukadaro inini ndati nini mumbutura chii muzukuru wenyu ayo kupi kumba ndafunda ndakaenda pekutanga ndaenda uyu mudzimai wangu nainditi ndiudze chokwadi akaina nachokwadi chandizasi andokudza ngatigare atete wakati tikuuya atete wauya ndobva ndawaudza taapana pandonyeri kunetsa panapa inini mukadzi uri kunetsa saka nyaya iripo ndekuti inini ndandati mimuende naye atete wakati no handisi kukwanisa kuti ndiende naye mukadzi wangu ngati nini gwenda unogara naye muzukuru wenyu mumureridzechi ugara nditi atete wakati aiwa inini handichatambira bauchi pasina shireni alright inini sezvamataura inini ndakuita isi ndakukopai varipo ndobva ndawapa inini dhora ndawapa dhora inini ndobva vati apa munitotese dhora ndataura ndasara nemukadzi wangu ndasara mukadzi akati saka iwe ona kutoramba wakatotese watotei inini wewe uri kuti chii mukadzi inini aini ndoda kugara chimbo pangu manje inini ndopaita sei inini atete wati shereni tatipereka shereni ndopaita sei madzimai angu ndobva ati aiwa hazvinetseba imi mishende munotaura naatete mutaura natete mimi mutaura nababa mutaura nababa imimi tonzota noti kuti ndova ndachifonera natete mukadzi kumu atete ndimubvunzo wenyu imi makanzisa atete takurai muzvikora munorayira venya manzi takurai muzvikora munorayira unoita sei unokumbira shereni here kana unokumbira mazuva kutoka muzvikoro munorayira zvakaitika apa mamuzo zataura ndazvinza mashoko akutaura akauya murumo achigara taurisai tete ava nodonzwa zvikanzi tete zvikanzi ndauya ini handachada chi mwana wenyu achada mwana wangu taurisai katete handachada mwana wenyu ndachada mwana nyumba wenyu handi mwana wake mwamina wenyu hadi hama dzangu anonyima ikabva tati nyaya chake iyo chete yokuti anonyima zvikanzi hanina ndisikuita chi ndakakubvira dhaka chakupai mwana wenyu saka nhasi ndauda kupai mwana wenyu izvozvi ndatotsvaga mota yokuti takure midziyo kumba asi mhosva kana mhosva yacho ndiyo ichiri kuti mwana wangu anonyima here zvikanzi ndio mhosva yacho ini handisikuita chi mwana
ndati saka inini aunuzii inini wandiudza shoko yako ndapira ana baba ndakafuna ana baba ndikati ana bhuta ndozvataura kuti unokwashanza zvakamangana ndikasenyima zvezvinamuita zvezvotete kati nini namazita kure muzvikuru munoraidza munokumbira shereni haana kunditisa kure munoraidzi kana nyaya ikamasabhuku kuti yeiko kuti akatopira haana kuti ndipe shereni haana kukumbira shereni zvaakaita munhu akataura kuti ndikuda mukadzi andisuda pamunini wangu akati handisuda mukadzi nokuti mukadzi anonyima ari hama dzangu ndikati nyaya yekusada hama chete zikanzi zvandikuda kutomurambira ndisikuda indobva ndati nini saka inini nditoriwo chingorwa ndayatambira mwana wenyu mukadzi wenyu pamusaka wokuti mukadzi anonyima mene ndifuna ana baba ndobva ndafuna ana baba ndikati ndonyaya yekufunga arambira kuti mwana wenyu anonyima ndobva kwafona akutoya kumba ndobva ati ari kupi mukwasha ndikati ari pano ndobva mukwasha pandati hanzi taurai naye mine muntu gukura akandipa amai vake varipo inana kukumbira wangu aripo akabereka unhu amai acho akati iwe tora gukuro wape akagara panapa mukadzi arambirwa dhana inosei amai wacho amai akabereka unhu akatorambiwa kana munhu arambiwa haafani kuti agare panapa akagara panapo akachekewa munenge muchaita sei takurai munhu muite sei muende naye satombo anga aripo chamene ndikatomuudza kuti ndozvaitwa mwana ndingasimudze mwana musina kuziva chamene asabhukoimo ndobva ndaenda kwasabhuko ndobva ndaenda kotanda kuti ndingasimudze mwana here ndanzi atakure zvizivo zvake nemoto pasingazvizivi tadzi yacho angasipo haasi atoizivo nyaya atoizivo taramodzokorora kutanetsana kunetsana makanetsana tinoda kujekesa pakabudira shereni pakabudira shereni ndepekuti atete wakati handibana taenda kwachairman isusu chairman ndipakati ndipakati nditakure mwana pasina shereni hazviite chairman ndipakati saka kana pasina mimi nyaya iyi papapa ine panapa hapana chi hapana nyaya iyi isusu toita kuti mimi toita kuti toshedza machairman ese nevamwe vese toungana musha togadzirisa babiri kana wewe waizobudisa shereni inochida kuti mukadzi wako anofanirwa chete aikudziri iwe hausi kuramba mukadzi wako uri kuti pane patiri kukwesherana saamai nababa kuda kuti anogadziridza wakabuditsire shereni wakati watakure muzukuru wako aiwa ava baba avakutaura chokwadi mudzimai wavo vavachamuka nechikonzero chokuti panguva yavakanga vaenda kunosiya mudzimai wavo kuna tete kana dai vanga vakumbira shereni ava vaifanira kutoramba pachika kuti ini handisi kukupai shereni tete chikonzero chokuti mudzimai wangu ndikumuda ende munokolekta vanhu vandiri kuti ngapaindomunotasaikonetwa gadzirudzo asanini hama dzangu chikafu nokuti kunyima chako chako kunoziva kuti kunokonzesa kunetsana murume ana tete nanyati zvakati hama dzemurume ndo maloya zangu ini andikanogarira musha saka handifanira kumanyima chikafu saka kana murume achinge apakompleni kuti ndiri kunyima hama dzake chikafu atete vangu asinafanira kukumbira shereni iyowo zvakakumbirwa shereni zvaita mukadzi wake ngadi akataura kuti tete shereni kana zvikazi zvochokasairopa handisi kukupai mudzimai wangu ndiri kumuda wanza naatete zvinoita zvichinetseka atete ovaudza kwavo kwavanogara kuna sabhu nani nasadombo tinogona kuva tisagara vaziringa kuzobhadharisa manje bhozi hatingamire muno kuti titere nhoro yaari kupa iye kuda kunzvenga kana mukadzi wakanda mukadzi wake kana takuti ngauye sabhu waze kutimisa pano mumwe wacho kuti akumubhadharisa kuti mudanhe medu muno bhozi akutipedzera nguva sambokoinjeni Yes, I'm chairman. Diane. Generator. Youth chair.
ndisewo chayo Ayi. kwa chairman chakuchekwata takaenda kwasewo chiwo ndikutsanakunaita zviviri zvatikutaraidza zvinokutombokunyika zvinezvekuita nemutungamiri wenzvimbo vana vanozotungamirira masacha zakutaura vana vangati vari kune muri dzemubhuku ndiani Chairman, akatobvunziwa aiwa chairman ndiani? chame Mukaita na chairman wacho ndiani? iyo generator wacho ndewe kumuzi ndio mvillage antonga nyaya mvillage asi chayo ichi Aso chairman ndiani?